Alright. Dambudziko randinaro nderokuti rinofanira kuti rigadziriswe nemi. Vandakatora vese havana chavakagadzirisa vaingotora ng'ombe tichienda hapana chakagadzirisa. Inanzira dhoro renyu ndakazokubatsirai. Ndokusaka ndaro. Zvisingarevi kuti mari handide ndoida zvokuti. Indinoziva zvoshanda mari. Imwe nguva patinofamba payo tichienda kwaprofiti kana kuenda kun'anga. Ari kuziva kuti ndakupa chinhu chakanaka ndiye akutambidza. Kwete kuti iwewe mushandiri. Ari kuziva kuti chandakupa chinobatsira kusvika apa. Ndiye ari kubatsira. Kana vese akamira apa, kana zvanomboziva. Ari kukubatsira ndiye ari kuziva zvaari kukupa. Kuti kamudhara kandakakaona ndega. Yemeni. Nemaziso. Uchakaona. Ichipiri. Hongu. Itku tunenge tuvanhu tutatu itku. Handisi tutatu tete. Chinhu 1 chinoshanda katatu kana ka4. Uri kuona vandakapasa pakona ndakatoona ndakatoona maziso ndakagara. Dambudziko irori iri harisi kupera pano. Ndiri kutambura ndapinda mumba mangu ndatenga zvokudya. Ndiri kuona kamuri kutaura kamudhara tiri kudya nako pese masoseji miti. We are Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +263 77487 2063. Muri Zimbabwe makadiko kwamuri kumati mana nyika zita ndonze simbi yebasa kana kuti mukoma slide. Nasuno tiri munharaunda yeBindura tiri pamba paBaba Bernard Mudimu mumasabhuku Chingwaru kumanenga nzvimbo iri padhuze nepaBindura. Tauya panapa nekuda kwokuti sekuru vakataurawo kuti vari kuona zvidhoma zvavachitsanangura zera racho kamudhara kanenge kachifamba vachitenderera panopamba uyewo zvekare ndobva vaita chikumbiro chokuti uyewo muzondibatsira nditsvagirewo vanondibatsira. Takaita saizvozvo takapinda muBindura tikataura namadzibaba Petros vakati aiwa handei tinobatsira sekuru ava ndopamba pavo patiri. Vamukona vese vanhu vari kumashure ava vanhu vauya kuti vazoona basa rinoda kuitwa panapa rekusunungura baba. Avo ndivo baba madzibaba Petros vamuri kuona vari muGemens avo vauya kuzobatsira sekuru kuti dambudziko ravo ravari kusangana naro pano pamusha ripere. Vanhu ava ndeve munharaunda ino vari kuzivawo futi dambudziko rasekuru kuti rakakura zvakadii. Sekuru vashayikirwa nevana vanokwana kuita ivo vana pamwe chete nemudzimai zvisanganisira nemuroora zvekare. Kubva ipapo matambudziko ava havasi kupera. Vana havachade kusvika panapa nekuda kwezviri kuitika pamusha uno nezvavanosangana nazvo muupenyu hwavo. Saka regai tisiye nguva kuna madzibaba Petros kuti vabatsire baba Mudimu tiri pano pamusha pavo. Mazvita. Uye secretary uye munzwe zvokutaura. Zakwana. Hadzi mgano hapa. Zakwana. Vane maheti. Hadzi bobvisa maheti. Rufaro Vamore. Haleluya. Unyarara. Ndinokumbira unyarare munhu pauri ipapo. Baba ndokumbira umbise heti. Ana amai ndokumbira umbise maheti. Aiwa msa. Rufaro Vamore. Haleluya. Tisashande nedoro. Timbomira zvedoro zvishoma. Nyangwe manwa henyu kusununguka kwemunhu handiti. Nyaya yatainga panapa hakusi kufara asi kuti kusuwa idambudziko. Nyaya dziri panapa kana kudzimba dzenyu dziriko.
saka usaone kunge nyaya dzine dzekutamba kana dzekunakidzwa. Chandiro kukumbirai mese kana tauya panapa chinonzi munhu kurongeka kubva mupfungwa dzakwe iwewe. Saka ndiro kukumbirisa ine mweya waMwari tiite sevanhu vakuru vakabatana. Ndinovimba kuti tauya pano nekuda kwechido chezviitiko kana kuti zvinetso zviri pano. Ndinotenda Sabhuku muridzi wenzvimbo ino Vachingwari ndizvo Vachingwara vanditambira mumusha mavo muno. Ina ndigare kurefu ndoto baba Petros ndogara mubhindura ndokumba kwangu mubhindura. Mubhindura ndinonamatira paSerpe Delta panjanja. Rufaro kwamuri. Amen. Ina handizi munhu wekutiza ese ende handisi vanhu vekumhanya mhanya. Vanhu ndine hobo kwete one. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Saka inini nekuda kwetsitsi dzandanzwa nechichemo chakauya nevarume veSly Media vachinditi baba tine murume ari kutambudzika ari pamanhenga. Ndakati no tichaenda zvokuti tapotsa takundika kuya kuno nenyaya yevanhu. Ndatosiya kumasoyo kuine vanhu. Rufaro kwamuri. Amen. Rufaro kwamuri. Amen. Ndinokumbirawo runyararo vanhu vaMwari kumira hakutaure ngativei nepfungwa imwe chete. Wakaona mbudzi yazvarira pavanhu iri kuda kutandirwa imbwa kana mapere. Ndizvo here mukuru kuenda pamedia ndokuziva kuti vamwe apa hamungori zvide zvesocial media zvigari ndikudze chokwadi. Vamwe makatoparidzwa kunyange kumachechi kuti aiwa uku kusocial media hakuendwe. Asi isusu kutendera kuva pachena inyaya yekuti tine vanhu vakawanda vane matambudziko. Haleluya. Haleluya. Panoungana vanhu panouya pfungwa dzakasiyana siyana. Hapaite pfungwa one. Misoro yese hamufunge chinhu one mese. Saka tinotenda ndiye Mwari. Saka ndakuda kuti nditaure nababa vanhu ndivo muridzi wemusha. Because say ndoda kutanga ndabvunza kuna baba nokuti ndaona vana vachimhanya chaizvo vachiti hatichadzokera kumusha pamba pakutyisa. Zvikuti baba ava vari kugara vari vega pakati pemusha uno. Ameno baba vana venyu vachiri kuuya here panapa? Vanouya gore kamwe chete. Vari kuuya kamwe chete pagore. Chii chazoitika kuti vana venyu vauye ka1 pagore? Ndisingazive mupfungwa dzavo but vanenge vane chido. Vamwe vari kumhiri vamwe vari muno. Avasikana ava kana kuvaona kuti vari kubva ndivazii. Ndinovimba kuti vana venyu kunyange vari kumhiri kwemakungwa nokuti ndinoonekwa nevanhu hobo. Vachandiona futi ndapana. Nhau iri panapa mukuru wangu inhau yaingwa nevaprofiti nevanhu vakasiyana siyana. Vari kuzama nepavanokwanisa kukubatsirai. Handisi kuvashora. Nokuti nyaya yekubatsirwa kwomunhu ine muzera sezvoto zvine mazera nemazera. Nairo basa iri nemazera. Imimi baba pakati pemusha uno pane nyaya yekutanga ndeyekuti imimi nehama dzenyu tisati tasvika kune zvamaona muri vanhu vasiri kuonana hamusi kuwirirana. Pane mashoko ekupumhana uroyi kana kuti kunongedzana tiri tese. Ndichitaura chokwadi panapa hama chaidzo chaidzo hapasisinayi. Hama dziripo dzokwakachi dzokwamaruve. Ihama dzenyeredzi. Ihama dzomukaka kwaamai kwatakayamwa. Right, panapa isusu takayamwa mukaka pamwe chete. Inini nemunin'ina wangu kuna amai vangu. Zviko takayamwa ropa rani raamai ndizvo kumukaka kawo. Asi hama dzedu heredzi. Ndokumbira kuti mumbondipindura. Ihama here? Munhu wakayamwa naye mukaka kuna amai vako ihama yako here kana haisi? Vana vedu baba vane nyaya dzavari kufamba vachibata. Imimi muri munhu akanga aine upfumi hwake kana kuti zvinhu zvake zvamakashanda nemaoko ake. Asi pari zvinezvi hapasisina chinhu chiripo. Zvizhinji zvakaparara. Pari zvinezvi ndokumbira kuti timboteerana Ndokumbira kunyara. Pamsoroi. Pamsoroi ndikubatsirei mese. Pamsoroi.
isusu tauya pano nekuda kwa baba. Ndinovimba kuti mese muripo. Saka ngatite chinwani. Tisadisturbe nyaya dziri kunoko. Wose kaita rusha. Ini ndichakanganisa network yangu. Ndakuteerera zvenyimi. Mukuru wangu. Mweya mutsvene wanditi makashanda. Makachengeta vana venyu vamakabereka. Kumashure uku zvinhu zvanga zviri right. Asi munguva inei yamava hatisatapinda mudambudziko rokuti pane zvazouya, pane zvazobatwa, pane zvazoitwa, pane zvamasairirwa. Kumashure kwese kuzvinhu zvanga zviri right. Asi pari zvimwe zvinhu chandishamisa. Ndaona maapa ground kugara pasi semwana mucheche. Zvinhu asina kutimirira zvakanaka. Pakusvika kwandaita panapa ndaona kamudhara kachemberi. Kanga kakapfeka heti yemurara. Kaine ngundi yeblack. Kataura kachiti ndichapedza vana vako baba. Kachibva kataura kachiti ndichatora vana venyu kuvaita vakadzi kunyanya vasikana. Saka vana venyu madzibaba ndinoti muvabvunze kunyange ndabva panapa. Vanorota vachiitwa vakadzi. Vachirarwa everyday usiku. Vanoshandiswa nemweya wechikwambo uri kushanda semweya wegondo waturuka pakati pemusha uno. Saka ndaona kamudhara kachindakabatira kuvakadzi handina kwandiri kuenda. Chandishamisa ndaona kamudhara kakapfeka bhachi reblack kari kubhururuka kari kuti ndaakuenda. Pandaramba ndakatarisa mumweya mudenga ndaona kachisanduka kuita nyoka yamunoti makureya kachikwidza negomoi. Ndaona kari kuenda kuseri kwemakomo. Baba kutaura chokwadi pamusha wenyu panapa hapararike, hapagarike. Kana muri munyika ino ndikatotaura kuti tasvika pasenda kana kuti paamari panochengeterwa zvombo. Because imimi wacho muri kurwiswa, vanhu vemuraini vari kurwiswa, vana venyu vari kurwiswa, hapasina chakanaka. Saka nyaya yandira kutanga ndaita panapa yekutangisisa. Kana imimi semuridzi wemusha manditendera, tichatora dota rakaraswa, Teresa bu. Tichatora dota rakaraswa. Totora hufu uri kushandiswa nababa. Nesauti toisa apa. Tovaka munamato ndopa baba vazvokuru. Chinhu chandaona pakati pemusha uno, sei vaprofiti vari kusangana nemaproblem. Baba vari kusangana nemaproblem. Chinhu chakamwaro pari vanhu vakawanda. Saka chiri kuti panapa handibvi. Ndakanzi ndinorarama ndiri pamusha uno handina kwandichaenda. Nauya tingakwanise kuita baba. Imimi muri kufamba kuvaprofiti nekuvanhu kwamuri kuenda. Mune vanhu vamuri kuudzwa vanhu havane chekuita nekurarama kwenyu muchibva mabatirira ipapo. Asi inini ndine nyaya yandaudzwa nemuprofiti yandanzi nababa nditange ndavaka munamato. Ndodzoka panapa togara pasi ndokuonesa kuti mukuru apa izvi ndezvanhingi, iyi nyaya iyi yakafamba yakadai, iyi inogadziriswa yakadai, iyi ngatiipedze itakadai. Ndinodzoka panapa ndichikubatai maoko ndichiti mudhara muri share. Saka chinhu chandiri kukumbirai panapa mukuru imvumo yenyu sekutendera kwamaita. Ndoda kutanga ndakuvakirai munamato. Sabu mukuru wangu ndimi waridzi vedunhu rinei. Ndinokumbira nemweya waMwari. Musha unoyo wakachena. Tasunungura ruzhinji rwevanhu. Musha unoyo wakachena. Tasunungura kunyangwe nevana vemukuru uyu. Mudhara uyu munhu aizikanwa mumusha muno kunyangwe nemunyika through mashandiro avakaita. Asi panapa nekuda kwenyaya dziripo mudhara uyu raarengenge ratova mvemve. Asi munhu aifanira kurarama ari mvemve uyu mukuru. Uyu mudhara wemunhu ane chikoro hanisara nedofo. Asi nyaya iri panapa yaakusiririsa. Laki riri panapa ndoti mundibate mese imi. Laki riri panapa nderekuti muchandipindura ndinokupai nguva. Laki riri panapa mudhara uyu abvuma ngatigadzirisei zvinhu ndichiri mupenyu. Mudhara uyu akadzama pasi baba mahwana akatanga. Uyu mukuru uyu akanzi nhasi amuka akafa panapa. Musha uno usina kuchena mahwana akatanga.
tichiti pamusha uno ya pararika kana munombozama imboyai one day murare bana. Saka zvisinei mukuru wangu nevaprofiti vaizama kubatsirana. Vamwe vachiputsika vamwe vachiita sei ini nyange zvakakura sei handidoni hangu. Ndakasimba ndiri monyenete. Zvekuputsika handiputsika. Asi hatisi kuda kuti tiite zvinhu zvisirizvo. Because chinhu chamararama nacho panapa chakasimuka kubva pamusha uyu pano ndokubuda panapa. Chaziva kuti ndikuya kuzoparadzwa. Saka toda kuvaka muteuro wenheyo wekuteya. Zvinhu zvatichashandisa ndezvenyu. Ndokupai mazuva maviri. Rechitatu ndodzoka panapa. Asi ndinenge ndichida kuti tiite zvinhu zvedu kuseni. Pamusoro ini handisi vaive vanotora zvinhu vachisa muhomwe vaive. Sambondifungidzire zvenyu kuti tisu vanoita izvozvo. Right, Sabu. Ndiri kukumbirawo ufu hwepanapa. Ndiri kukumbirawo sauti. Ndiri kukumbira tota rakaraswa mugomba uko. Ndakugadzira muteuro wekuteya chinhu chiri panapa. Kune zvokubata tudhori muchifunga kuti maita basa. Saya buzi, beraber. Kata yang mana? Ayo, selalu dia ni. Saya mau kwenye mkato. Stari mnoza. Bernard Mudimu. Lewa na wala. Ndio sara nefu. Bango kaenda. Kaenda kwa mpigari. Nanga mapega wana wala. Anaenda 8. Saka muwe wa 4 akafa. Basara ne 4. Shade master wana nyuma kafa. Ndisanda na mali. Kuna Munyarazi na Godfrey na Munyarazi Godfrey na Tamudai before makuna na 3 asikana 2 amayi wakabereka wana wanonza nda ana bariku akafa ngeze maoko yenyu inimi nganga dzamakamboenda chakarubatsiro ndidzo ini yangu handiduneba ndina ng'anga ndakambofambira pakafa vesa kozi akaenda pano vana vangu havasi pano vanenge vari kuno kufamba ndekunge une munhu anogona kufamba handina ndakambofambira kozi ndakaona kuti ndaneta yokufambira vari vachiri vapenyu ndaneta yokufambira asika kumashure kwesoko maitombofamba muchirigona kufamba koziyaida kutangira kuti mazoremara kumashure kwesoko maifamba vanhu vai vaiti vari kukubatsirai muchivafambira mune chamakawana here kwavari handina chandakawana ndini ndakaunza tsika mutanda muno ndikaunza chine mbiri bhosta hapana chakaitika vanhu vaingobata zvinhu tsika mutanda kanga ikatsotsi chine mbiri aigona machini ichi pasati pabatwa asati wauya chinhu chine mbiri apinda mumba kairira kunge kakokorodzi iburira munhu chikari kupi zvine neta handini ndazoenda kuna chine mbiri okutora chine mbiri ichi chakabatwa mudhuropu rangu chikwambo chinenge chino chakabendeswa kakazara ropa kuti ta
kubva chine mbiri apa pane chakazomborira here akona right imimi kumashure kwese n'anga dzamaendera muchitsvaga kubatsirwa pachenyu kuti mhuri yenyu ichengeteke ndedzekupi hakuna kwandakaenda kunze kuti mukomana wangu wechitatu akarwara ndakaenda kwachimbikizo kumukwese kwandina kuenda roba ndabuda ndokuenda kunze akanogara Swaziland almost about 5 years ndakazopinda muno independence wachimbikiza makapuwa chii hakuna ndaifambira mwana akanga akagara zvakanaka right mafamba maenda zvakafanana nemuaenda pamasori maona muprofiti anogona kupai nhombo endai munogeza maenda kun'anga kwachimbikiza makapuwa bute here mvura here makapuwa chii hapana chatakapiwa kunze kwokuti takapiwa mwana waye akapiwa mushonga ukuenda mugomo utora sterilize utema ndowaakano ari kupi iye akanwa mushonga akafa ndezi second born tine patira kuenda nenyaya yedu asi hatisi kupasvika nhasi asi pachakupai rubatsiro because why mweya mutsvene wanditaurira panapa kuti vana venyu vese vachafa imimi muchashayiwa munhu achakuvigai saka kurwiswa kwamuri kuitwa panapa pane kamudhara kakuti ndakuda kudzokera kumusha kwandakabva kamudhara kakadhistroya pfuma yese kuri kuratidzira saka ndiri kuda kuti ndione kuti kakauya sei uye nani saka panapa ndiri kuda kukupai munamato uyu mumushandise for 3 days pamba penyu panapa ndichakumbira kuti mundipe nguva kana kunditendera kunamata imi muchigeza maoko handina chandinoramba nokuti ndinda kutorai dambudziko randinaro nderokuti rinofanira kuti rigadziswe nemi vandakatora vese havana chavakagadzirisa vaingotora ng'ombe tichienda hapana chakagadzira inanzira dhoro renyu ndatoya zokubatsirai ndokusaka zvisingareva kuti mari handide ndoida zvokuti ini ndinoziva zvoshanda mari ndoda kukubatsirai mahara mosara makachena hanzvadzi dzangu dzasara nevakoma vangu vasara vobatsirika imobatsirika towewo panapa kuzorara hwehope tridese saka ndoda kusiyana namata munamato tichakamura imwe mvura yamuchageza inini mande chipiri chitatu 3 days dzakwana china kuseni imimi baba tiri kusangana panapa ndiri kudzoka panapa 6 o'clock kuseni kwemusi wechina tosvikopedza basa tochionesana izvi zvakafamba so izvi zvakafamba so izvi zvakafamba so imwe nguva patinofamba payo tichienda kwaprofiti kana kuenda kun'anga ari kuziva kuti ndakupa chinhu chakanaka ndiye akutambidza kwete kuti iwewo mushandiri ari kuziva kuti chandakupa chinobatsira kusvika apa ndiye ari kubatsira kana vese akamira apa kana zvanomboziva ari kukubatsira ndiye ari kuziva zvaari kukupa titenera saka mukuru wangu ndoda kunamata nemi tapedza kunamata mumba menyu handisi kupinda asi ndichazopinda ndaakuya kuzomwa tii pana nekudya chikafu pachena sunungukai kamudhara kanobva sei panapa ini ndiri kuziva mabvisiro ani chakaita kuti kamudhara aka ndakakaona ndega nemaziso muchakaona echipiri hongu itwu tunhu itwu tunenge tuvanhu tutatu itwu handisi tutatu tete chinhu 1 chinoshanda katatu kana ka4 tunhu itwu murikuona mandakapasa pakona ndakatoona ndakatoona nemaziso ndakagara saka tichaoneka ndikuya china panapa kuseka saka ndakaenda kuna shefu dambudziko irori iri harisi kupera pano ndiri kutambura
ndapinda mumba mangu ndatenga zvokudya ndiri kuona kamuri kutaura kamudhara tiri kudya nako tese masoseji miti ndauya kuzopedza nyaya yenyu mazvizwa saka tiri kuitanga nemunamata apa tinoda kutomboita zvinhu tichimhanya ndafara kuti imimi muripo sabhuku varipo nehumwe hutekwa-tekwa huri pano handitika hatitoda zvinhu tichimhanya pana toda kuita zvinhu zvedu mbichana asi tichipedza manezvize saka ndakuda kunamata nemvura gezai maoko baba wedu muri kudenga kuda kwenyu ngakuitwe tauya pano Jehovha nekuda kwenguva yamatipa kune zvinhu zvakabatwa semishonga yakapanduka yakutambudza vakuru nevadiki pakati pemusha uno uyu murume abvuma kuzvininipisa achiti Mwari muri mukuru ndimi Jehovha muchandisunungura kunyange zvakaoma kune varume vaizikamwa nemasimba asi vakauya pamberi penyu baba vakazvininipisa vakati tinoda kuchenurwa ndinovimba kuti Mwari amunyadzise muri Mwari munotaura isu tinyerere muri Mwari wemhinduro saka tiri kukumbira baba kuti nguva iyi ive nguva yenyu yamuchashanda isu takanyarara tatora mvura nemunyu tatora sauti tatora dota rakaraswa pakati pemushano sekureva kwamazviita makati mamhura pene gwenzi asi zviri pano makwenzi Mwari wangu mune simba kuda kwenyu kuchaitwa ndinovimba kuti muchazviratidza nokuti hamunyadzise zita renyu richaonekwa pano Mwari wangu muri mukuru muchatonga nyika ino dzamara yakuzivai Mwari wangu ndiri kuziva kuti mwana wenyu akotama achiti ndoda kurara hwehope kubva kwatichaita pano ngavambozorora kamudhara kana kadzoka pano kambozororawo vakotsire baba pakati pemusha uno hapasi kurarika zvose zvichadzimurwa nemvura Mwari werunyararo Mwari weupenyu Mwari musununguri izwi mununuri mukristu anotonga pamusoro penyika isu tiri vadiki baba asi takoshesa imi mukuru ane zita rinonzi Jesu anouya pakati pevanhu kuzotonga iye akatonga Nazareta hakuna muchenjeri pasi pano imi Jehovha ndimi muchenjeri saka vauya kuzozvikotamisa pamusoro pemakurukota ekudenga kuti atonge nyaya iri pano zita renyu baba neremwanakomana neremweya mushene amen right rasta tora muchairo ita mukicheni mugazi wakapinda wana mchini mnanisotondomukutai tora dishi tenderera musha uno wese uchikusha wapedza kukusha musha uno wopinda mukati medzimba uchikusha anditika wobva wabvisa mvura 1 liter wopa mudhara achageza kubva nhasi ita make sure baba vageza nhasi vanogeza kuseni handiro muzukuru wacho umuzukuru wasekuru uri kugeza nhasi iwewe futi uri kugeza sekuru vari kugeza ndi nhasi mangwana munogeza ka2 kuseni nemanheru kuswera mangwana kuseni nemachi chachitatu hongu ngavatakure munamato vaende kunogeza ndiri kutoziva zvandiri kuita ini ndiri kutoona zvese kutodarika imi muridzi wenyaya ava ngavageza imi migeza ini nhasi ka1 mangwana kuseni nemanheru chitatu kuseni nemanheru ndizvo china kuseni kuma5 ndira kusvika mageza muna madou saka iri dish 4 days sekuru 4 days ndi murizana rimwe chete right tora mutsvairo atendere mapfunza kuti vanogeza magezero amuri kuita imi
mutora mvura imosakaza nemwe yakachena modira mwiri wenyu muchitaura panapa tichada kushanda nekamudhara kakaiswa musystem yangu ngakabude zvinhu zviri kushanda pamusha unoyu ndoti zvibve zvibatwe nemunamato saka mapedza kugeza hamusi kupukuta tatendera hanzi kuti sekuru mudimu chikonzero chaaizaita kuti muzodaidza kuti nhai ndiri kudawo vabatsiri vazondibatsira pamba pangu panapa muchidimbu chiri chachiri kuitika muupenyu hwenyu chikonzero chiripo icho kutorewa zvinhu mangu nokuona zvidhoma mutimwe tomuka nezvona kuti nditsvage vanodetsera nyaya iripo yanyanya muno pananyapanetsera vanhu ndinotambura zvikuru nhaika kunze kukuona zvidhoma vana venyu makambotaura kuti vaifa zvisina tsarukano ichokwadi here vana venyu vaifa zvisina tsarukano ichokwadi here vangani vakashaya vakashaya ngati zvangu vanga vakura i3 nhaika aiwa tinotenda nekugamuchira vaprofiti madzova vaPetros kuti vakubatsirei pano pamba penyu tiri kuno kumanhenga masabhuku chingwaru maita basa ndinotenda zvikuru nokuti handisanda kutsikana kuti ndabatsira aiwa tinotenda nekuvatendera kuti vapinde mukati memusha wenyu kana ndaona zvinhu zviri kufamba ndotenda shuwa ndakabatsira aiwa tinotenda baba wangu sekuru muna madenda vake tamirira zuva rechina ndiri kuya pana pakuseni 6 ndichaenda apana ndizvo chaita kuti senguva iyi zuva rikangobuda kokava kuma 8-9 ndinenge ndaane pressure saka ndichauya panapa time yandisina pressure ndizvo ndatenda chikumbiro changu musaregedze kushandisa munamato wandasiya iwe muteuro ndiwo chativambira zvese nhasi munogeza kawanda mangwana kuseni nemanheru kuswera mangwana tongotora kakuchidira miri aiwa munoisa asi musingashandise mvura yemunamato manje kushandiswe sipo mushandise sipo handiti saka nomira kugeza nesipo mutanga mageza neine sipo muchena mapedza kugeza neine sipo motora mvura yenyu yakachena yakasangana neine munamato handiti musi wechina kuseni muri kumukira muchadira mvura yese inenge yasara nezvasara zvacho mubhaketi mogeza mvura yese yapera usati mauya ndisati ndasvika pana ndishumba mungavasabata iyo iri mudhishiyo siya yakadaro chikumbiro changu hatikanganwa izvo takasangana nazvo panapa ndira kuya kuzotuka vaprofiti kana kutuka vanhu vaizama kubatsira kwete izvo zvandafambira dhishi mati tineita sei siya iyo yakadaro yandinozogeza ndeipi rasta mbomuvhara muromo iri muchigubhu kune mvura iri muchigubhu iri mumba ndiyo yamuri kutora imini munogona kudira kapu yese nosi chigubhu icho kana sikanganise mu2 lita munenge munopinda makapu maomba ya 4 handiti yes saka munongopima kapu ichiisa mundura ndizvozvo hapana kuiva ndirupadhusa ndatenda makadaro zvinhu zvingatifambire zvakanaka ndatenda handisisina mamwe mashoko nemi tamirira zuva remutambo apa tagadzirira kakuzotamba mutambo mukuru wemwe apana tozoti kazi wai ndichadzoka futi kuzokubvunza kuti pari sei panapa ndichatonotenga nyama ndoona kuti tengai kana unenge mari tengai mise nyamambo
kana muine mari tenga nyama muise imimi amai mawaenani panapa imimi mbuya mune dondore mawaenani chinhu changa ndichida kuita panapa ndanga ndichikumbira kuti ndikuonei nemhuri yenyu sei ndadaro ndaverengerwa 6 years paiswa chirwere munyama yenyu chechipiri mapfekedzwa mweya werushambwa rwokuvengwa nevanhu musina mhosva ndanzi nezwi rekudenga ndikutaurirei kuti imimi vanhu havasi kufara nekuda kweupenyu hwamuinawo ndaona makakombwa nevanhu venharaunda asi nhamba zhinji yevanhu vanga muchibatsira vamwe vacho muchitovaitira rudo ndaona vachikumukirai saka ndaona paine munhu akatumwa endaona nokora amai avatsoka tiri kuda kuti vafe ndaona muchembere mudzimu wokumusha kwaamai venyu uchiramba uchiti amai ava havana mhosva saka marambirwa rufu asi kumashure kuti ngadai tiri kutaura panapa tichiti vana venyu ndo varipo imimi hamusisipo ndanzi nemweya mutsvene wekudenga mapotswa nerufu kakawanda mutende mudzimu yekumusha kwaamai venyu yakamira nemisembereko iri kukurwirai marwirwa munzvimbo dzakawanda ndasvika kumba kwenyu ndikatarisa ndapinda mumba mandiitira semufamasi manga muine ndudzi dzemapiritsi asi chishamiso chandaita ndatarisa mapiritsi ebp ndikaonai muchitambidzwa mapiritsi iwayo ndanzwa muchiti mutezo wangu uyu ndiri murwere wemakore ndanwa ndudzi nendudzi dzemapiritsi imimi ndiri kukudai kubhindura musi wechitatu ndakubvisa chirwere chiri muropa renyu imi ndiri kutizoda kuti sande muzoudze vanhu vemanext door kuti ndiri sei ndira kukurapa imi chirwere chamuinacho vanhu vakachiva zvamaishanda nemaoko enyu aya makashanda zvinhu zvakawanda zvokuti kumashure kuvanhu vaiti kuti amai murungu kutaura imimi aiwa nyaya yese yekutanga maya kubhindura ndanzi nemuprofiti murapwe mupone munoda kupona here muchatenderera muvaprofiti muchizama kubatsirwa asi kuti dambudziko renyu kuti ndionera kuti rapera chikonzero kumba kwenyu kune nguva yekuti vanhu vari kuuya kuzotandara pamba penyu usiku vasina kupfeka ndanzwa pamusoro pemba apa vanhu vachifamba vachitoita mutsindo imwe nguva mumadziro muchiita semuri kufamba mbudzi manzwa zvakanaka ndanzi nemuya mutsvene pamba penyu amai vangu hapararike pane mashiripiti ari kuitika saka ndichakupai hoko ndichakupai spikiri makauya kubhindura ndira kumisa tsika dzevaroi vari kutandarira pamba penyu hongu ndekupi handikuziye maakuda kuuya chekutanga kuti muuye matenda here mumashoko andataura yayese kutanga kuuya ndatenda saka maakuda kuziva kuti mofamba sei makapinda mubhindura patiema paseri pedelta panjanja handitika muchita sei muri kuenda kumusika munoona maflets eredha maflets aya ndeepolisi handiti makatasa kumavirira kwenyu kujiraho redelta tiri kuseri kwedelta pane chechi yejohn the 5th iri apa isusu tiri panext pacho takangoganhura nenjanji dai manga mauya imi ndinoda kuti mupone ndakunzwa muchingoti apa pangu ndiri murwere saka mweya mutsvene wakunzwirewo tsitsi wati mupone chitatu ka hongu maita basa ndatenda. We are Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +2 63774872063.